Nhasi ndiri kudzidzisa muroora wangu kupepeta chibage. Tinoda kuenda kuchigayo. Alright. Oh, mwanangu. Okay, thank you. Let me try. Nasi ndiri ku Pepeta chibage. Pepeta Chibage. Chibage. So you do like this? Chirikuda. Kuenda kuchigayo. Kuenda chugayo. Kuchigayo. Chugayo. Chugayo. Also that's the way? Alright. And then we clean like this? Kuda kusarudza. Okay. Kusarudza. Alright. Kusarudza. Tirikuda. Kusarudza chibage. Sarkuza chibage. Kusarudza chibage chinenge chakaora chi. Alright. Ngatisarudzei chibage. Sarusuzei chibage. Chakaora. Chakaora. Alright. Alright. Oh, so it's easy. It's not difficult. It's not really difficult. Aye, zvino chachena. Okay. Chachena. Chachena? All right. Chanaka zvokuti. Chanaka.